Mambo vakadiscover kuti half yepito yavainge vainayo ndo yainge iri key yedoor yekuvhura door rekuenda kune dzimwe nyika. At that same time vakabva varealize kuti uncle vake vaive neimwe hafu ndo vaishandisa kuenda through worlds. But ora ndakudzokera kunyika kwangu, rega ndinoudza mupirisa bebui kuti ndakudzokera, but mupirisa mbebui haana believe angofunga kuti idzi dziri kurwara nepfungwa dzingomambula zvadzinenge dzichingoita waiza. Idzi mambo dzabva dzaenda padoor paipa dzatakura hosi yadzo, dzatakura jacket radzo, but the only thing yachakasiya kumashure yanga iri mabhatani waiza. But dzavanoti icho shit man dzichienda kune imwe nyika. That same time dzichipfuura time yakabva yamira ho waizi ango vaive neimwe wakabva kuti something is wrong. Pane mumwe munhu apinda patime portal because ndini ndakamboita se ndini ndakatanga kupapinda waizi, because idzi dzakaita se dzaitravel through time dzakanosvika dzanoona mumwe munhu anga akafanana nadzo kune imwe nyika dzabva dzamuuraya, so that dzinokwanisa kuenda back and forth through nyika 2 idzi asingaita se asingazikanwa kuti pane vanhu 2 apapo. Ipapo akabva anotisa kuti right, muzukuru wangu uya ave mambo ndiye ari kuenda back and forth waizi. Apa kumba uku mukadzi uya anga akuvhoterwa kuti aite empress because mambo anga achishayikwa nguva yese waiza. Mukadzi uya aito insist achiti ndivhurire door, mambo ari kushayikwa panapa, hapo ndakufanira kuita mambo. Achinovhura door kudaiso akunoona mambo arimo waizi akatomira paipai. Mambo iye akangomira akasipira baba vati mwana wese budai panze. Vanhu vese akatoshamisika nagogo vayo. Gogo vabva vadzoka paipa, idzi dzakabva dzavhunduka dzichazonzi uda kundiuraya here pano pamba, uda kundiuraya. Mambo akabva haga gogo vayo vazokanzi ndakaenda somewhere handimbofa ndakadisappear futi. Mambo gogo vakabva onoti jacket harisina mabhatani. Because ko mabhatani aenda apo zvokanzi mabhatani aya kune imwe nyika imari. Bhatani 1 charo ndakatotenga imba naro zvokanzi apa mupurisa anga ane madays asina kumboona mambo anga kunyatsoti pane chinhu chiri kushota, pane munhu wandiri kusuwa. Apo mambo kunoko vanga vaingoramba vakabata ID yemupurisa vachinyatsonzwa kuti pane zviri kuitika. At that same time achida kuti vafambe vaende, time yakabva yamira kuti